Hama dzangu vanodikanwa, hama dzangu vanodikanwa. Chinotanga chiiko? Kuroorwa kana kupamhidzira ushe hwokudenga? Handika hazvinzi here tangai nekutsvaka ushe hwokudenga zvimwe zvose zvigowedzerwa kwamuri? Munozivawo namagwaro anoti Shifra naPua vakatanga kuita zvinhu zvakarurama vakazopuhwawo vana vavowo. Munoenda pana Exodus. Exodus 1. Shifra naPua vakanga vari vanhu ana mbuya vaibatsira vakadzi vechiHebheru kuti vaite vana. Zvikanzi vakatanga kuita zvinhu zvakarurama zvokutya Mwari ivo vakazopuhwawo vana vavo. Havana kuuraya vana vevamwe. Vakatanga nekuponesa vana vevamwe ivo vakazopuhwawo vavo naMwari. Naizvozvo tangai nokupamhidzira umambo hwokudenga. Tangai kushingairira nekusenzera umambo hwokudenga. Iye Mwari pachake achazokuwedzerai. Musatange nekutsvaga kuroorwa mapinda mukereke. Tangai nekushingairira umambo hwokudenga. Musatange matsvaga kuroora kana mapinda mukereke. Tangai kushandira Mwari muchipamhidzira umambo hwake. Amen. Amen. Takaita ruchiva nekuzvikudza norudzi tinowana vakadzi vaSadhusi isu tichiti taroora vaFarisi. Nekuti vaSadhusi havana kutanga kupinda kereke nhasi uno. Vakagara varimo mukereke asi vanokupesana pamafungiro navaFarisi. Isu zvatinoti tinotevera Ishe wedu Jesu Kristu, tinotenda pamusoro pekumuka kwavakafa, taita savaFarisi. Asi vaSadhusi varimo vanonyengera kuti hongu tinotenda pamusoro pekumuka kwavakafa, asi unozoona namabasa nezviito kuti haiwa ava vaSadhusi ava. Haikona kuzotsamwa wava mumba, haikona kuzotsamwa wapuhwa mimba, haikona kuzotsamwa wabatwa nenjovhera. Nokuti vakadzi vechiSadhusi vakawanda mumakereke. Vanyengeri vari kufamba pakati pemakwai aJehovha. Zvimwe chetezvo nevarume vechiSadhusi. Vanongouyawo kuzotsvaga mhandara nehukama navaFarisi. Unotadza kuziva kuti sei vaSadhusi vasingaende kune vamwe vaSadhusi. Nekuti vanenge vachiwirirana pamifungo vongoita zveikoko. Vanoda kuuya kuvaFarisi kuti vazowana kuvaFarisi. Chikuru chamunofanirwa kuita kana muri muchitenda kuva mubatsiri waShe, mubatsiri waIshe wedu Jesu Kristu, kuva mubatsiri wake pakuwedzera umambo hwaMwari ndiwo musenzekete wenyu wokuti takaponeswa naIshe wedu Jesu Kristu. Hakuzi kungoti imi chete ndimi makaponeswa saka zviri kwamuri, asi basa riripo rekuti muponeswe vamwe. Makati haiwa isu takaponeswa yatizvigarire zvedu muchechi, vaSadhusi vanopinda. Vanotopindawo vachiti vari kuda kuponeswa vongogarawo nemi. Moita chibatira pamwe chete mava hama. Ramangwana makuwanana. Mukereke dzimwe nguva hamuzirimo munobva mukadzi akanaka kana murume akanaka. Takaita ruchiva rwunotibata kukereke rwuya, kazhinji ruchiva kune mumwe waunenge uchipinda naye. Tinopinda mudondo. Dzimwe nguva pane chimwe chinhu chakanaka chakafanana neku zvaiitwa kare zviya kuzvarirana. Munoziva munhu munopinda kereke mune makore ekupinda mukereke dzimba nedzimba dzichizivana kubva pahudiki hwenyu kubva muri zvanana muchikura muna vabereki vanopindawo kereke imwe chete mozosvika pamazero okuwanana mowanana muri kuona ka Hukama hwamadeveloper muri mukereke huya ndiwo hunoita kuti muwanane nekuti munozivana hanti dai zvichinzi zvakadaro imba neimba ndodziri kuzivana apa vaviri varikuda kuwanana navo hatizive kuti vanozivana chaizvo chaizvo kana kuti vari kungotorana nekuti uyu ndeweimba yandinoziva Ndotsika yandakaonawo iri mumakereke iyoyo. Urwo rungava ruchiva. Asi takaita ruchiva tinopinda mudondo. Munhu unofanirwa kutodzidza munhu wako kuti anotenda here. Kupfimba chaiko kunotoda nyasha nerudo. Musangopfimba vanhu vanokufadzai pamaziso. Asi kuzivana navanhu chinhu chakanaka. Kunze uku kune maruva akawanda. Ndoziva kuti muchati muchati imi zingizi gonyera pamwe nekuti maruva enyika haapere. Ini ndiri kutaura kuti kana muchipamhidzira umambo hwaMwari, muchikokorodza vanhu vachibva munyika vachiuya mukereke, kana ndikati mukereke tinenge tichiita kunge kereke ndiyo yakanaka kwete, vanhu vachiuya pakuziva Ishe wedu Jesu Kristu napakutenda. Muchaona fararira ravakadzi. Asi makaenda zvekunonotaimira kuchechi kuti aiwa ndedze ndiende kuchechi ndinotsvaga murume, munosangana nazvo. Kupfimba kunotoda nyasha nerudo. Musatarise kune vakafanana nemi chete. Kune mapofu nezvirema zvakamirirawo varume navakadzi vakakwana. Asi zvirema namapofu izvozvo zvakatadza kuziva kutenda nokufamba munzira dzaMwari zvinongotorwawo kunze uku nemamwe mapenzi. Musatarise hupofu nohurema nokuti ndipo panobva rudo ipapo. Zvino kana muchiti imi munongoda vanhu vakakwana nezvinhu zvose, ndinofunga ndakambokuudzai pamusoro peumambo huriko kuEurope hwekuti vaingonyengana pachavo chete. Zvino kana mukaramba muchinyengana pachenyu panopedzisira pakubuda marema, vana vasina kukwana, vamwe vanopenga, vamwe zvirema. Muri kupaona? Nekuti matora vanhu vepadhuze dhuze, vanhu vasina kukwana. Zvikanzi vaiti kana vaona kuti uyu anenge anopenga uyu obva auraya, vakaona kuti uyu azvarwa chirema uyu obva auraya. Asi kuita izvozvo izvo munenge muchitokanganisira Mwari ka. Mwari akagadzira vanhu vari perfect, vanhu vose vari perfect. Naizvozvo kuremara kwomunhu tinoti kurova kwaMwari. Asi ari kurohwa wacho ndianiko? Ndiye akaremara here? Kana kuti Mwari ari kurova nyika yese nokuda kwokutadza kwayo? Zvino makasagamuchira zvirema izvi muri kuda kuita sei? Muri kujamukira Mwari ka? Muri kuti Mwari kurova kwenyu hakuna kunaka. Zvino akazokupai upenzi hwamusingaone kana urema hwamusingaone kunze muchazodii? Rudo runotoda nyasha netsitsi kuti munzwisise rudo chairwo chairwo harungowanikwa nekungotarisa nemeso. Musatarise kuna vakafuma kana kuti vakafanana nemi chete. Zvichida mungati aiwa tinofanirwa totarisa munhu wedu tizive kuti anoda Mwari here tisati taroorana. Asi zivai kuti dzimwe nguva munhu iye anoda Mwari ibasa remumwe munhu. Zvino imi mungangomirira kugamuchira chete here musingatambanudzirewo ruoko kuti mupe vamwe? Ndopanobva basa renyu rekubuda kunze muchienda kunze kwekereke muchinotsvaga vanhu kuna Mwari, muchinotsvaga kuti muunze vanhu kuna Mwari. Chimwe chinhu chamunokanganisa ndechekutarisa makore enyu. Moti iye makore akupera ndisati taroorwa. Wobva waroorwa wobva wawira mumazviri. Unorasika. Wakaitawo zvekutarisa chimiro. Munoziva ka iwe uri muprista. Wakatarisa chimiro chemunhu ka zvimwe zvinhu zvose zvinenge zvisina basa kwauri. Nyangwe ukanzi mukadzi uyu yanga iri pfambi nekuti wada chimiro haa wotozoramba waraira. Muri kupaona ka? Wakaita zvekutarisawo pfuma nerunako unorasika. Wakatarisa rudzi nedzinza unorasika zvakare. Imi tangai nekutsvaga umambo hwokudenga. Tsvagai simba kuna Mwari rokupamhidzira umambo hwokudenga. Edza ndimbokuunzai chimwe chinhu chakaitwa navaIsraeri. VaIsraeri vakatorwa vachibva pana Adhamu nechikonzero. Pamazuva aEzra naNehemia, vaIsraeri vachidzoka kunyika yavo shure mekunge vatandwa naMwari kubva munyika yavo yeKenani, yavanga vakuti Israeri. VaIsraeri pachavo navaJudha vose vakatandwa, vakaparadzwa, maguta akapiswa, temberi yakapiswa kusvikira panheyo dzayo. Zvikanzi yakadzurwa nheyo idzodzo dzapiswa. Mwari achizviregera izvi zvinhu zvose zvichiitika. Nokuda kwokuti chii? VaIsraeri vakanga vafuratira sungano naMwari. Vakanga vasingaite mitemo yaMwari. Vakanga vasingapamhidzire umambo. Saka umambo hwaMwari pahwakatanga kuita hudiki, vakaipa vakatanga kuwanda kusvikira Mwari adzura nyika. Zvikanzi hamusiri vanhu vangu vandinoziva ka, vanhu vangu vandakapa mutemo yangu vanorarama nenzira dzangu. Saka maipa ka, regedza ndichikudzurai. Asi Mwari akanga akanaka akati aiwa ndichazovadzosa zvangu neimwe nguva. Makore 70 apera kubva kuna naDhanieri kusvikira kuna naJeremia. Zviri kuna Jeremia. Aiwa kubva kuna naDhanieri kusvikira kuna naEzra naNehemia. Makore ekudzoka zvikanzi zvakaonekwa kunzi vakanga varoora vakadzi vedzimwe ndudzi. Vakanga vadzingirwa kuBhabhironi vakadzingirwa kune dzimwe nzvimbo kuna ana Asiria vakanonotora vakadzi vemarudzi avaisangana navo ikoko nyangwe navaRevhi navaprista vamwe vakanga voita izvozvo vachiroora zvikanzi vakauya navana vavo namadzimai avo vadzoka. Tinonzwa bhuku raNehemia richiti vana vakanga vasingakwanise kutaura chirudzi. Chirudzi chavaIsraeri, rudzi rwavana vaJakobho, vakanga vasingakwanise kutaura rurimi. Rurimi irworwo kuziva Mwari. Zvikanzi nokuda kwokushingirira nokutsungirira, handingazivi kuti zeal ndingaitaura sei, ndingati zeal chii, neshungu dzokuda kuitira Mwari zvakanaka. Kanzi pakangoitawo umwe akataura kuti tarisai zvatawana rudzi rutsvene rwasanganiswa nemamwe marudzi. Muri kuzvinzwa? Ndichakuzokutaurirai nyaya yekusangana nemamwe marudzi kuti zvakamira sei. Zvikanzi rudzi rutsvene rwashatiswa. Rudzi rutsvene nderupi? Rwevanhu vakanga vaenda Bhabhironi here? Rudzi rutsvene here irworwo? Rudzi rutsvene nderupi? Vanhu vakanga vadzingwa naMwari kubva panyika rwakanga rwuri rudzi rutsvene here? Nokuti madzoka manje makuti tava rudzi rutsvene. Mamboita vana nevamwe vakadzi. Zvikanzi uya tizvipire kuti tidzinge vakadzi vavo nevana vavo. Tizvidimbure kwavari titsvage futi chii? Vakadzi vedu vechiRevhi vaitarise chi? Nyama. Zvikanzi isu vaprista nesu vaRevhi tongoroora chi? Vakadzi vedu vechiRevhi chete kana kuti vaIsraeri vakutarisa nyama. Kwose uku kwavabva kubva chi? Mazuva aJakobho kusvika pakudzoka vaingotarisa nyama. Ko zvino kana vaitarisa nyama imwe chete, nyama yavajaira, vakazodzingirweiko mumunda? Isu tichiti baba Aroni, baba Aroni, tichiti mukadzi akafanana negemenzi rababa Aroni, Exodus 28, I think 28 verse 1 and 2. Mukadzi akafanana negemenzi rababa Aroni raanoti kana baba Aroni kana varipfeka rinoudza kukudzwa nekuita sei? Nekuremekedzwa. Waiita chiremerera. Ko zvino zvavaimboroora vakadzi vavo pese apa? Chiremerera nekukudzwa zvanga zvaenda kupiko zvakaita kuti vatadze kudaro? Kubwinya kwanga kwaenda kupiko? Kubwinya kwaiwanikwa pavakadzi here vavaRevhi? Kwakazobva kuchienda kupi? Nokuti vakangoramba vachiroora vakadzi vaRevhi chete. Vaprista vakabvisirweiko paIsraeri? Vakabvisirweiko pa paJudha? PaJerusarema? Kubwinya kwavo kwakanga kwaenda kupiko? Kunorakidza umwari hwavo. Makatarisa nhoroondo yamadzimambo aJudha zvinongonzi vairoora vakadzi vatsvene. Ko chakazokonzera kuti vatadze chiiko? Zvichidzi ana mai vavo vakanga vakanaka, ana mai vavo vakanga vakanaka, vanga vakanaka pakuti chii? Chakazokonzera kuti vadzingwe naMwari chiiko kana vaingoita madzimai akanaka erudzi rwavo? Vanga vasingateereri ana mai here? Ko kurobwa kwakatanga here panguva dzemadzimambo? Hazvina kutanga here ana Joshua nevose vaakanga apinda navo muKenani vafa? Zvikanzi vanhu vakanga vasina kumboona kurova kwaMwari, vakanga vasingazive mabasa aMwari aakaita paEgipita, vakanga vasina kuona zvaakanga aita mugwenga, zvikanzi vakatanga kubva kuna Mwari vakutedzera zvinhu zvekurashika vakatanga kurobwa. Saka inini nguva dzose idzi ndinokutauriraiwo ini nekuti hapana munhu asingatadze. Ndozvandaitarisa ini ndichiti vanhu vane shungu naMwari, shungu naMwari dzakanaka. Asi huyai tizive kuti dzimwe nguva panoita dzungu instead of shungu. Nehemia akaita shungu dzokuda kushumira Mwari wake akanobaya mukadzi nemurume vaiita upombwe vachiti zvikanzi de ah, ndakuti ndiNehemia ndiFinehasi Finehasi mwanakomana waEriezeri zvikanzi denda rakapera aita zvaakaita zvikanzi dzishungu naMwari naizvozvo ndamupa uprista shungu dzakanaka Ko zvakazoitwa naava vakanga vana Ezra? Zivai kuti Ezra wakanga ari mudzidzisi wemurayiro. Waiziva murayiro Ezra. Wanga uri munhu waMwari. Muri kuzvinzwa? Nehemaya waishingairirawo Israeri. Ko chitema chavakaita apa ndechipi? Vakaita chitema here? Zvakanga zvakanaka here kudzinga vakadzi vaya navana vavo? Kwete. Nekuti chakupai ronda chati nhunzi dzikuite sei? Dzikudyei. Tarirai imi mazuva ana Joshua. Ana Joshua havana kumbopedza marudzi ose akanga ari muKenani avakanga vanzi vauraye. Ndakambokupa example iyoyo futi. Ana Joshua vakatosiya mamwe marudzi aripo. Nyangwe zvavo vakanga vadhifita hondo dzose, havana kuparadza vanhu vose. Vakatosiya mamwe marudzi aripo. Mwari akazviregereiko zvichiitika? Akadii kubva angorova Joshua chiriporipotyo? Ndivo vavakatanga kuwanana navo hanti? Ivo vaprista vakanga vasingawanani zvavo nevanhu vakadaro. Vaingowanana navanhu vaIsraeri. Asi kunzi uri muIsraeri zvinoreveiko? Munhu muIsraeri wakabuda munyika yake akanotora mumwe munhu wakaita sekuEgipita akamuroora akadzoka naye kuKenani wakava mukadzi wake vakaita mwana, mwana iyeye muIsraeri. Muri kuzvinzwa? Zvasiyanei? Munhu akanga asiri muIsraeri wenyama nekuti Israeri pachake wakanga asiri Israeri wenyama, Israeri pachake wakanga uri wemweya. Jakobho ndiye wakanga uri wenyama. Israeri ndewemweya, akanga asina vana. Wose munhu akazonzi aizofanirwa kunzi muIsraeri waifanirwa kunge uri wemweya. Zvokutoti pakutadza kwavo VaIsraeri vana vaJakobho. Dzimwe nguva vaitombodaidzwa kunzi vana vaJakobho. Asi kana vachiita zvakanaka vaidaidzwa kunzi chii? Vana vaIsraeri. Kana Mwari achida kuvakwezva vainzi vana vaIsraeri. Ndozvamunowana kuvaprofita. Makaenda kunorondo hamunyatsozviona zvakanaka asi kana makuenda kumaprofita muchiona kuti pane pavaisiyanisa Jakobho naIsraeri. Dzimwe nguva vaitombotukwa kunzi haima hamuna kudzingiswa imi. Imi makafanana nevanhu vakati vasina kurobwa nemunyu pavakazvarwa vasina kuzorwa munyu. Nekuti vanenge vatadza kuita zvinenge zvichidiwa pamurayiro. Pavakadzoka kuJerusarema vangadai nyangwe vakanga vari kunze pavakanga vachiri kunze vasati vadzoka vangadai vaidzidzisa vakadzi vavakawana mirayiro yaMwari. Naizvozvo musazoona kunge zenze ravo ravakaita paya chakanga chiri chinhu chakanaka, chakanga chine kurasika mukati. Chavaifanirwa kungoita ndechekuona kuti vakadzi vavo vaziva tsika dzouprista nokuregedza kuita zvimwe zvinhu. Mukadzi aifanirwa kurambwa kana achinge akanganisa nokukanganisa kukuru hanti aita upombwe upombwe nei nezvimwe zvimwari kwete hungori upombwe hwechi hwepanyama chete ihwo hwakaipa upombwe ndokunzi kusatendeseka kana murume akanga akatendeseka kuna mwari Naizvozvo mukadzi waifanirwa kunge wakatendeseka kumurume wake. Kana mukadzi akatendeseka kumurume wake, iye pachake ava nehumwari. Ehe. Zvino kana imi makawana vaSadhusi, muchaita sei kuti vaSadhusi vave vaFarisi? Zvino wakaona muSadhusi ari kure, wakamuchiva, uchaita sei? Ngaave munhu anoita sei? Anoziva Mwari, anoziva mirayiro yake nokufamba panzira dzake. Mwari wakasiyira marudzi panguva yaJoshua kuti vapote vachiwanana navo vapamhidzire umambo. Kune mamwe marudzi, umambo hwanhu hwaMwari, kwete hwavo hwokuzvikudza nahwo, hwokuzviita hwokuzviita vana vaJakobho. Zvikanzi, zvino ndakabvisa vanhu vose, munopera nezvikara. Imi murau wandinokupai ndewekuti musaite sezvavanoita, musaroorane navo. Mwari aizviziva zvake kuti vakaroorana nevanhu ava, vanhu vangu ava vanofuririkana, mapenzi. Nhoroondo yavo ndiyo yaitaura kuti mapenzi nokuti paakafamba navo mugwenga zvaiitwa namadzibaba avo ndozvaakangofunga kuti zvichangoitwa navana vacho. Ndosaka akati musaroorane navo. Asi murau ngauve mumwe chete, chinzwai manje. Asi murau ngauve mumwe chete pakati pe pomuIsraeri nemwi nomutorwa, kana kuti nemuyeni ari mukati menyika yenyu. Muri kupanzwa ka? Murau waifanirwa kudzidziswa muyeni nemutorwa. Ava vose vakanga vaparadzwa marudzi aya akanga asara vaifanirwa kudzidziswa murayiro. Kana vadzidziswa murayiro vangova savaIsraeri yanyika imwe chete. Zviya zvekuti hamucharoorana hamuchaita sei hazvichaaplaya. Zviya zvekuti uri werudzi rwaMoabhu uri werudzi rwupi hazvichaaplaya. Muri kupanzwa ka? Ehe mozorangarirawo zvakaitwa Ruth akakudzwa kupfuura vakadzi vechi vaIsraeri. Mumwe akakudzwa ndiani? Rahabhu chifeve akawanikwa nemunhu weumambo Nashoni. Iye Judha pachake akatora chi mukadzi muKanani wakanzi akarurama kupfuura inini pakutora kwedu chatinongoda kuti munhu ange achiziva murau munhu anenge achiziva Mwari munhu anotya Mwari anoita kuda kwaMwari ndiye munhu werudzi rwedu iye hazvinei kuti ganda rake rakaita sei chirema here unobva kupi wekure wakatonaka kuti tigadzirise nyama werumwe rudzi wakatonaka kuti tigadzirise nyama yedu nokuti zvirwere zvinobva munyama dzimwe nguva zvinozobatawo nemweya naiwawo togumira pano kwanhasi mwari akukomborerei amen.